Mante bala dareboshia kata maradebo ko kiamandiri kila boshia kata. In the name of Jesus. Ndinotenda Mwari mangwanani ano, Mwari wenyasha wakuchengetei, Mwari wenyasha wakugonese, Mwari wenyasha wakurefa nemutemba. God bless you. Right Butete, may the good Lord bless you. Fadzai Matengu, God bless you. Our scripture reading this morning is coming from the book of Luke chapter 7 from verse 11, and I'll read. Soon afterward, Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went with him. As he approached the town gate, a dense crowd from the town was with her. When the Lord saw her, his heart went out to her and said, "Don't cry." Then he went up and tied those carrying it stood still, and he said, "Young men, I say to you, get up." The dead man sat up, began to talk, and Jesus gave him to his mother. The debate is, do not cry. Do not cry. This instruction, this command, do not cry. This command is strange in natural understanding. Pakuti kudi, amaya avafirwa nemwana wao. Vanhu vatori on their way to burial, varikuenda kucemetery ku graveside. But pagedre 9 vanosangana na Jesu. Jesu ndokubatwa necompassion, netsitsi, nerudo nengoni. Atarisa maya vari kuchema. Ndokubva avaudza a message inoti, do not cry. Dai Jesu anga atanga amutsa mujaya akafa, azvaita kuti ati kuna maya, do not cry. Automatically, dambudziko rikapera, munhu anoregera kuchema. That's the sequence, that's the order. Kana dambudziko raikuchemedza rapera, umirire vanhu vanokunyararidza kana vanokuudza kuti do not cry. But pano Jesu uri kutanga nemessage inofanirwa kupedzisira. Zvichiita sekunge aignore nyaya iyi. Nokuti ukazvitarisa munhu akafirwa, vanhu vanouya panhamo vachichema naye, vanosvika pavanomutaiwa dai nyarara yenyasikana, zvinowanikwa. Vanhu vanga vamboti do not cry kuna mai ava vazhinji kwazvo. Pese pane nhamo pane vanhu vanouya vachichema newe uye vanhu vanouya vachikunyararidza. Do not cry. But the reason behind her crying is the death of the only son. But Jesu paanosvika, despite kuti mukomana hasati amutswa, hapana miracle yaitwa, Jesu unotanga wati kuna mai vari kuchema, do not cry. Amai pavanonyarara, pavanomira kuchema, Jesu unoenda ondomutsa mujaya angafa. So order yedenga mangwanani ano, a sign of trust, faith and belief in God. They could, despite the situation you are facing, but because you believe in the one who can change the situation, it's time to worship and honor him. Amai pavanonzi do not cry. Chinoita kuti varegere kuchema. Inhau yekuti ari kuvati nyarara. Vane ruzivo, vane knowledge, ruzivo pamusoro pake. Uye vanoziva ability nekugona kwake. Amai pavanzi do not cry. Chinovapa kunyarara kuregedza kuchema. Kuziva kuti ndasangana na upenyu, ndasangana na life, the truth and the way. Ndasangana neanogona kuchinja situation yangu. So kunyarara kwavo, that's a sign of faith in him, despite the situation on the ground. Kunyarara kwavo, chiratidzo chekuti vanotenda muna asvika, kudarika dambudziko riripo. In life, challenges are real, challenges are there. Asi kana wamuziva, uye uchiziva kuti kana aripo panzvimbo, zvinoshanduka zvirambe zvakadaro. Mai ava vakanyarara. Jesu akafamba kuenda kundomutsa chituna. Do not cry. Zvinochemedza zvakakuchemedza kwenguva refu. Asi kana wachemera kuna Mwari, aurambe uchichema. Unosvika paunonzwa kuti he is able.
He is faithful. Andichakontinya kuramba ndichichema. Ndakutena situation yangu kuita situation yerumbidzo. I'll show you the worship part of the story panawi. Apana pazvanyorwa kana kutaura kunzi amai avakatanga kurumbidza. But chandinonzwisisa ndechekuti pavakanzi do not cry. Chinovapa kunyarara, respect, honor, understanding. Yekuti auya aripo izvezvi anochinja situation iripo. Amai pavakanzi do not cry. Shida kunyarara kwavo, that's a picture of respect, a picture of understanding, a picture of honor. Kuti ishe munozvigona, handirambe muchichema ndiripo. Ndingatoshandura kuchema kwangu ikava rumbidzo kwamuri. I challenge you today. Besides my situation kuchemedza nekukurwadza, turn your crying or your mourning into praise and worship him. Don't be quiet. Kana wamira kuchema, energy washandisa mukuchema kose, direct the same energy in worshiping him. Why? By worshiping him, you are creating an atmosphere. Urukisa a picture. Yekuti I believe and trust in you more than my situation. Situation yakuchemedza kwenguva refu. It's time to wipe your tears and begin to worship and honor him. By doing so, you are acknowledging his grace, his power, his ability, his love, and his presence. Kuti inochinja situation iripo. Jesu wakasangana na mai ava on her way. Last minute iyo yekuti kana vanhu vari muroad rekuenda kundoviga munhu. Zvana body viewing zvinenge zvaitwa kudhara. Vanhu vakuti mukomana anofanirwa kuenda kundovigwa kana kundoraswa. Ende ukaona munhu akutoenda kundovigwa, avasvike kumakuva ogadzika coffin paside otanga kuita dig the grave. Process yekucherwa kweguva inenge yatopera. Chasara ndechekuviga mukomana. Handiziva ndiri kutaura naye musituation yako. Kune process dzakatopasiswa nevanhu. Newo ukatozvitenda ukazvigamuchira kuti kana guva racho racherwa, board viewing yaitwa, tamu road yekuenda kundoviga mukomana. Ndo pane misodzi mizhinji. Nokuti ndo pakune proof nekunzwisisa kuti kumba tatobva. Taamunzira yekutoviga mukomana guva ratocherwa. But on their way, pagedhi re9 vakasangana na Jesu. Mwari ngaasangane newe pane rimwe gedhi. Wakuda kubuda mumarriage yacho, wakuda kubuda mubusiness racho, wakuda kubuda murelationship iyoyo. May God meet you at the gate of your situation. Pagedhi panongotaridza kuti pane zvakanyorwa zviviri. Uchibuda pari kunzi goodbye, uchipinda pari kunzi welcome. Wamira pa position pari kunzi zvapera bye bye akusisina. But kuna ari kupinda ne message ye welcome mu life mako yekuti zvinoita dzokerai kumba. Haana kuenda Jesu kundodzivisa vanhu vachera guva kana kundovafighta. Miracle yakaitika pakati pemba neguva, pakati pemba neguva. Kumba kwabviwa, kuguva asati vasvika. But pagedhi rinonzi 9 vanosangana nekumuka, vanosangana nemunana. Ndati pagedhi pane mazwi maviri. Kana uchibuda panenge pakanyorwa zvekunzi bye bye. Kana uchipinda pakanyorwawo welcome. Handizive ari musituation ine mazwi maviri aya kuti you are at the point yekutobuda mazviri. You are at the point yekusiyana nazvo. You are at a point yekuti hazvichaita. But the other side of the gate rinenge rakanyorwa kunzi welcome.
welcome your miracle this morning. Welcome your blessing this morning. At that gate, Jesu ngawasangane newe. Pagate rekuti you are about to resign. You are about to move out. Kabada yasa. May Jesus meet you at that point, at that gate of your life. Panzimbo, nepanzira, nepanjimbo pakanzi, goodbye. Thanks for your stay. Sangana na mga. Anochinja, goodbye to welcome. Sangana na Jesu, anosangana newe, anoshandura, bye bye, yova yava a welcome. Ana kuenda kundodzivisa vanhu vanga vachera guwa. Vanhu vakachera guwa vakamira vakaona kuti hakuna munhu ari kuuya. Ngavarambe vakamira vanotarisira burial yemarriage, yebusiness, yecareer, yeupenyu hwako. Ngavarambe vakarindira vari ikoko vachanzwa kuti wadzokera back into the city. Uchasangana nemunana wako papoint yekuti kune vanhu vacharwadziwa nekuti guva racho vanga vachera kudhara. Vanhu vari kuenda kundoviga munhu on their way vakasangana nemunana. Vari kumakuva vakazonzwa news dzekuti hatichauya ikoko. Mwari ngaakupe nyasha. Ma-enemies ako ngaazive kuti hauchauya ikoko, hauchauya ikoko, hauchauya ikoko. Wasangana na Jesu, hauchaenda ikoko, hauchaenda ikoko. Panzira apa unewo wasangana naye anochinja upenyu. A turnaround yeupenyu hwamai ava yakaitika pagedhe. Pagedhe inzvimbo yekuti bye bye zvatopera. But the other side of the gate rikutonzi you are welcome. Mwari ngavakupe kukorokotedzwa, ngavakupe kugamuchirwa. Munzvimbo yawanga wadzingwa wavengwa ndiri kutaura a welcome upon your life, a welcome upon your career, a welcome upon your relationship in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba ndinonamata mangwanani anu. Nyasha dzamakaitira murandakadzi pagedhe 9. Ava kubuda mukati meguta achichema mwana. Guva racherwa vakundoviga mwana. Vakasangana nemi pagedhe 9. Mutsvene unonyararidza vanochema. Ndiri kudeclare baba vana venyu ngavanyarare mangwanani ano. Zvinovachemedza ngazvishandurwe mangwanani ano. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Sanganai nevana venyu pagedhe reupenyu hwavo. Sanganai nevana venyu pagedhe remabusiness avo. Sanganai nevana venyu pamagedhe baba eupenyu hwavo. Pavakunzi zvapera hakuna chichabuda bye bye. Baba ngavasangane ne-welcome yemunana, welcome yemiracle. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. I speak blessing, I speak your favor, your touch and your protection upon their lives. In the mighty name of Jesus. Mangwana nano mdikani mwari ngavakuwanire nyasha. Wava pagedhe kubuda mune imwe situation, kuresign, kusarenda kuti hapana chinobuda, hapana chinoita. Seshirikadzi yepagedhe 9 yakasangana naJesu. Jesu ndobva aenda kuna mai akati mai nyararai. I want you to see something here. Jesu paari kuti kuna mai nyararai, do not cry. Haana kutanga aperform a miracle. Wakatanga waisa a demand of faith kuti ive ground for a miracle. Faith ya amai ava ndeye kunyarara despite kuona mwana wavo akafa. Nokuti changa chichivachemedza kubva kumashure situation yavakatarisa nayo kuti mwana wavo afa. But vanobva vasangana naJesu anova iye ndiye kumuka. Izwi mazwi instruction yekuti woman do not cry. Create an atmosphere for the miracle. The energy awashandisa kuchema, turn it into praise and worshiping him. By doing so, uri create an atmosphere, uri kudena nyasha dzinochinja situation yeupenyu hwako. Woman, do not cry. And Jesus walked to those who were carrying the coffin. Woman, do not cry. I want to read it again. Luke chapter 7, verse 12. As he approached the town gate, a dead person was being carried out. He was being carried out. As he approached the town gate,
a dead person was being carried out, you are still in. You are not going out. May God change the direction of your situation. Hauna kubuda, hausukuzobuda, mu business rako hausukuzobuda, mu basairo ra hausukuzobuda, mu situation iyo yaongo wadzingwa kuti nzibuda, izvire kuti out rinochinjwa na Kristu. You are still in, you are still in, you are still in, you are still in. Luke 7 verse 12. As he approached the town gate, a dead person was being carried out, the only son of his mother. She was a widow. Without tuone panapa, izvire kuti widow rinongoreva mukadzi wakafirwa nemurume. And at this point, afirwa futi nemwana. Ane nguva yaakachema, murume akasvika pakuvigwa. So une experience kuti zvikafa zvinongonovigwa, unongochema zvovigwa. But mwa Jesu wauya kuti that experience yawakaita kumashure, nokuti tatisina kusangana. But because tasangana nasi, you are still in. You are no longer going out. You are still in. You are still in. You are still in. Jesu ndokubva ati kuna maya. When the Lord saw her. So crying is good to cry. And I need to explain something here. When the Lord saw her, his heart went out to her and he said, do not cry. So it means crying is a help a certain level. It's good to cry, but to continue to cry in his presence is not good. Asipo ngapachemwe. Why? Nokuti kuchema kwakaita kuti Jesu agone kunotisa mai ava. Kuchema kwakaita kuti agone kunotiswa nekuzikana ndiye nyakufirwa ndiye ane dambudziko riri pano. So crying yakaita kuti agone kuonekwa. So Jesu amuona aziva kuti ndo mai ava vari kuchema vafirwa nemwana. Jesu akauya ndokubva ati do not cry. So kuchema kune a period, kune a time. But kana wachema wazoisa nyaya maari, ndo pano tikuna mai ava do not cry. Sachema. Then he went up and he touched the coffin. Then he went up. Mai nyararai, mai vanyarara. Jesu unoenda kunodhira nesituation inovarwadza, iri kuvanetsa, yemujaya, ari kuenda kundovigwa. Baba ndinonamata mangwanani ano. Andizive ari musituation yekuti is about to go out, is about to move out. Out of business, out of relationship. Si imi masvika pagedhi re9 amuvatenderi kubuda, vanodzokera futi kumba nekuti jaya rinomuka. Direction inochinja. Direction inochinja. Imi makachinja direction yavanhu vari kubuda pagedhi re9 vachida kuenda kuburial, makavachinja Mwari. Kubva panhamo ikava another lease of life, ikava another favor, vakadzokera back to the city. Guva ranga racherwa. Burial vato ready to do it. Asi nokuti vakasangana nemi. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wamasimba ose. Vana venyu nokuti vanosangana nemi. Vana venyu nokuti masangana navo. Vana venyu Mwari wangu nokuti munovada. Ndinonamata a change of direction. Izvire kuti out ngaribviswe Baba, taakutaura in. Tabvisa kubuda, taakutaura kudzorerwa. Kubuda kweupenyu, kubuda kweutano, tinotaura kudzorerwa kwawo, tinotaura kudzokera kwevanakomana nevanasikana muguta mabasa avo. Hakuna mweya yakaipa ine simba kana imatendera vanhu kudzokera back
we are no longer moving out. Munochinja goodbye to welcome. Munochinja goodbye kuti iwe welcome. Mwari vamasangana nawo avarambe vakadaro. Vamasangana nawo avangarambe vachichema nokuti Mwari mune simba rekuchinja masituations avo. Father, in the mighty name of Jesus, mujaya ngaamuke, business ngarimuke, basa ngarimuke. Zvisingatarisirwe nevanhu Mwari, imi itai saizvozvo. Zita renyu rikudzwe, mbiri yenyu izikanwe, mugoremekedzwa nokusingaperi nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Baba na Mai Maduro, a good morning to you over there in Australia.